Obikwa kuita kuponorwa chaiko gorinera kuchigori nopisa muri yeZimbabwe telefriend to telefriend kuti kulia ndizo online zvatotanga ndiko zvine zvindiri kutangana ndikusangana nenyaya muri yeZimbabwe. Amai Auxillia Mnangagwa vaoneswa chitsvuku mushure pekunge vavhizitira mhuri yekwamatemadanda. So pakupedza kuvhizita kwavakaita vakabva vataura vakati zvoni, yesterday I visited the Matemadanda family to convey my heartfelt condolences following the passing of ambassador and national hero Comrade Victor Matemadanda. My thoughts and prayers remain with his family, friends, colleagues and the entire nation during this difficult time. May his soul rest in eternal peace. Vapedza zvavo amai Mnangagwa ndotsamba yavakanyora padande mutande ravo vachitaura, but chakazoitika ipapo after that maZimbabweans vakushitanga kuonesa amai ava moto. Aumana musadaro vakomana. Hey maZimbabweni zvivindi munozvihodha kupi vakomana? Amana ndo vanobikira mudharaunda yavo. Anyway, it's a topic for another day, but vanhu havambozvitariseka kuti anyway ndingazonyautaura zvisizvo ngatinange pane nyaya yacho tinzwe zvekutaurwa nevanhu. Right, wokutanga pana pari kuti we haven't seen his relatives on social media yet, and you are already there. Are you the only one that has attended that funeral? What's so special about you? Babangu ye. And you want the nation to feel like you care. It won't work. People know you. Zvakaoma. Munamato wenyu ndewe kuti Matemadanda asamuke chipoko here ku State House uko. Muri kuinzwa era komana zvekutaura nemaZimbabwe dza vanhu vano accuse munhu zvekumhanya and avatomboite zvekutamba. Right, when they know your husband assassinated him, you are very brave. Awona musadaro komana Auxillia akura musamukwadzire stress komana ndiye anofanira kuzosara cholowa zikuru edu right, ungwari kuti condolences dzeiko lost my loved one pamvuma apo road accident very late response munhu kusvika pakuti huyai henyu nemombe dzindikweve pandakatsikirirwa. Matemadanda is a good riddance to bad rubbish. Hatisi kurwa hedu moms. That's how I feel semwana wenyu. Mumwe wari kutaura this is very sad actually. Pakashata kumana I feel sorry for munhu ari kutaura zvinhu zvakadai so izvo kumana hazvidi kudaro handiti. Right, vanzi aiwa chinokondinakidza ndechekuti vanhu vapera kufa kudai nenyaya yekuramba Cab 3 Mwari vanozongozvivharisa vari ivo mbune motoshaya kuti saka vanhu vaiurayirwei. Aya zvakaoma wedwe. Right, Mwari kuti aiwa mbuya imimi kadenga mucharionera kuhope kunze kwezviroto. You are pretending to be sympathetic nemunhu wekwamatemadanda, but deep in your heart you know kuti chi chakaitika. All human beings deserves life. Let's learn to accommodate each other despite kusiyana maonero. Ndo rimwe shoko tiri kuona panapa vakomana riri kuoneswa amai Mnangagwa vari kuoneswa moto vedu first lady anenge angel of death. Munongowanika kumarufu nekushanyira maserial killers. You don't help the living. Ndo zvimwe zviri kutaurwa ende zvinhu zvandiri kutaura izvi ndikotaura izvi zvinongopfuura ndiri kutaura zvinhu zviri kuitika. Komana this comment section ma1 mavapedza vese wena sekutamba sekuseka. Ndo rimwe comment ndiri kubva kune umwe munhu ari kuaccuse amai Mnangagwa kuti mapedza vanhu. Umwe ari kuti pa next door pangu pane rufu, uyai mbate maoko kana mune rudo chaizvo. Pakaipa veduwe chimbozvifunga kani. Dai mabatsirawo maenda chii chinokutadzisai kuona vanhu vachitambura nepresence yenyu yaparadza nyika. Ndo mumwe wari kutaurawo shoko irori. Zvakaoma veduwe. Right, mapedza kuchema udzai baba kuti Dr. Nyati wati handei kureferendum, hanti mune vanhu vakawanda here. Ndo rimwe shoko riri kubudawo panapa vari kuudzwa zvereferendum ipapo. Right, zvikanzi aka makamupa henyu poison kuproject yenyu yeCab 3 ifambe unyare here. Mamwe mashoko ari kubva kuno umwe munhu akomana pari kupisa kana ndo amene ndowadzerera komana ndoramba nchienda here kana kuti munondiudzaka kuti continue kana kuti ndomirira panapo kana kungoti zvakwana. Because zvikitika panapa. Right, after poisoning him and you attend funeral to make sure
mune zvivindi zvakaoma wakomana. Umwe akati aiwa Muroi aenda kunochema zvikanzi ko uyo afa akapfeka pink hood anoshanda kunasa here wakomana kachembere aka so ndozvo zviri kudzwa mai Mnangagwa. So ndichakupai linki munozvionera pa munozefodya mamwe makoments acho averengeke. Nenda kutonyara manje kuti ndozvo makuti mai Mnangagwa vacho kudai so Momzi zvayo ndisati ndambonyanyaona chitukana nevanhu, but ndikuzwa kuti Momzi she's that person ukuthi no nonsense person where kuti she doesn't tolerate zvakawanda zvimwe zviya but apa vakakuduburwa nevanhu apa vakatangirwa nedara apa ndo zvatiri kuona panapa. So guys, if you want me to continue, tell me, let me know in the comment section to vata continue kana kuti kana mchida kuti vatangomira panapa nyorai kuti zvakwana. I'm waiting for your response. Izve so ndudze kuti ndoita sei vakomana because ndikunzwa kudikitira